tichashanda pamwe chete naMambo neLisa MP tovaka primary school paseri apo. Lisa MP ndichauya nezvimwe semende, mawindow frame nedenga. Community moforoma uchi zvidhina handizve tovaka chikoro chedu. My name is Baba Chocolate Only Nakami in Southern Africa. Pano patichika CHMTV patikupa nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika kumatuno atigere nakatikomberedza. Nhasi ndiri kunzvimbo yeChimanimani apo tiri kufara zvisingaiti nevanhu vakasiyana siyana kunzvimbo yaChief Ngorima apo vari kurangarira madzitateguru avo pamwe nekuita zvakasiyana siyana munzvimbo iyoyo. Ndiri kuno kuanzi kunozi kuchivo kuti Sibhari wedu wei ndazoakwira makomo aya. Kana wakambokwira gomo chokwadi wakwira kukwira gomo hupotera ukaona Teachers Media takusvika kwese zveshuwa makomo tatokwira zvechokwadi zvekuti aiwa hakuda neanonzwa mufaro uri pano aiwa wakanyanyisa. Sezvo muri kungoona zvese zviri kuitika ndasvika kune nzvimbo pari kupiwa vanhu doro, muri kugadzirwa makuwa pamwe na Honorable Minister Joshua Sako zvakare varipo Member of Parliament. Vakati aiwa kwete Mambo hamuiti zviro zvenyu mwega, neni ndakatsigirawo ndiripo. Ndiri kuti tinawo futi pano chiti mufaro uri pano amwe mwimbo unobva tayo mufaro uri pano taupihwa nedenga, asi mufaro uri pano ngekuti aiwa kana uine huro inoshanda kana uine huro inoshanda zvakanaka ndo patinonyatsa kuratidza. Asi nyaya hombe iripo ndeyekuti tiri kukuratidzai chivanhu chedu isu vangorimani wekwangorima weChimanimani wedu we. Ndakabvuma ndikati aiwa dai zvakanaka mbobva manditowo dhodha reuno nekuti ndoda kubva ndagarawo muganga macho chikuti aiwa achitarisai pane zvese zvandiri kupai zvinotevera mazvita. Teachers MTV inokupai nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachers MTV mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachers MTV tinodzifamira. Pasi ne anopanduka. Ndoda kutenda ana baba nana mai nekuuya kwenyu pano. Nekuuya kuda kuti mufundiswe kuziya nyika kweri kubva nekweri kwenda. Vamwe wenyu asi kuziya kweri kubva nekweri kwenda. Vari kundofambira muchidima echindoti tiri kundoenda asingazivi kweri kwenda. Ndaona mukoma amweni akuda apa. Mwazwa chinhu chakanaka here chaitika apo. Shuwa anhu anasa kuziya kuti hanzi mambo wavo neweZanu PM vakutoshaishira kudaro munhu wepadhuze apo kuti shaishirawo. Ndoda kuuya kuna Sabhuku wacho. Sabhuku maifanira kunge makatondibatawo before kuti ndio chinhu chakadai anofanira kuzobatwa bana asharuka ari dera kuzi hanzi kune mwana uri kushanja mabazwa. Munotipidzawo nesu kana nemu wacho mabazwa here. Ndisina rimwe rakawanda ndikada kugarawo pasi neraJesu nechiti umwe naumwe ziya kuti Zanu PF ndiyo inoramba ichindotonga ende ichatonga kusvika iwewe wasvotwa. Mahedmen vari pano vamukondomi pamusoroi, Headman waSabiso, Headman waMwandihamba, pamusoroi vana baba, pamusoroi vana mai oye. Mwaswera here? Taswera hangu. Ndichatora kanguva kapfupi handiti? Samungondipawo nzeve dzenyu 2 minutes. Mashoko angu changamire ndeyekutenda kundikoka kwamaita pano pachiitiko chanhasi.
ndofunga ndine makore akati wandei ndichiuya pano, asi mufaro wangu kusangana nemhuri yenyu, mhuri yevaHode. Pane nyaya yataurwa namambo pano, nyaya yataurwa namambo kwandiri inodarika sadza kukosha, saka chimbonzwai mbichani. Mambo vataura nyaya yekuti pano vanokumbirawo chikoro chinonzi Ngorima Primary School. Muri kuzvida here vabereki? Saka tabvumirana pano kuti community tichashanda pamwe chete namambo neLisa MP tovaka primary school paseri apo. Elisa MP ndichauya nezvimwe semende, mawindow frame nedenga. Community moforomawo zvidhina, handizve tovaka chikoro chedu. Chimwe chichemo chauya zvekwandiri inyaya yemugwagwa unobva pano kunobuda kwaMasiza. Nyaya toda kuifambira tigadzirise mugwagwa iwoyo udiko ufambike. Nyaya yangu yechitatu changamire ndeyekuti tara yedu takaisa tara kusvika paRusitu Mission, asi basa harisati rapera. Kubasa kwangu kuMinistry of Transport ndiri kupushawo kuti mugwagwa wedu unobva paRusitu Mission kusvika pakuRwaisimba kusvika paKopa upinde mubhajeti yegore rinouya ra2026 tipedzise mugwagwa iwoyo. Saka tiri kufambira nyaya yacho. Nyaya yangu yekupedzisira ndeyekuti network inonetsa maRusitu yeNet 1. Saka iro vhiki rapfuura takaenda kuRoscommon, pane gomo rinonzi Nyamhepo kune vanoriziva. Pari kusaitwa booster reNet 1 richabata mese maRusitu kunobuda kwaVhimba. Nemashoko iwayo ndoda kutendai zvakare mambo nekundikoka pano neukama hwatinahwo nekushandidzana kwatinoita nevaHode nenharaunda yemuwadi 21. Asi mashoko angu ekupedzisira vana baba ndeyekuti munoziva kuti takashayikirwa nakansera wedu, handizve? Tikutarisana nemaelections manje. Saka ndiri kukumbirawo sapoti yenyu pana kansela Chipo Hlerema, ndo candidate yedu muwadi 21. Tongokumbirawo rutsigiro rwenyu tiwinise musangano wedu weZANU PF, tiwinise kansela wedu. Nemashoko endoda kutendai maita basa. Chivanhu chedu inotangira pano petiri panapa. Ukaona anoambana pano nekuri kwendiwa kwode kuzivatana. Amen. Saka ngatiite zviro zvedu nguva kupara tomara. Nguva ine takurongedze kuti tiende pasi pemuti namambo wedu nemadhodha avo panorongedzwe zvinorongedzwa apa. Nezvese zvinonga zvichidiwapo, mbudzi iripo nehuku yacho, zvese zvakonde pasi pemuti. Saka panodiwe runyararo vanhu nai. Vamweni vakaremwa havo, asi hazvinaki. Tinoratidza kuti tinoremeredza mambo wedu. Kuite zvakanaka, kuteerera, tokomborerwa. Handizve murudo. Ngatisimei. Saka vanenge vaidoti akuende pasi pemuti namambo wedu kuti tirongerwe zvinorongerwapo. Vanozive kuti vane chikamu chekuuya apa, kutouya apa. Zhowe yonyararwa kuitira kuti tizwe zvinonga zvichirongedzwa apa, chikamu icho chikadarika tozwa chikamu chinoteera. Handizve? Pakanaka apapa. Saka gadzirira uendapo Zimbabwe redu rione kusvika. Vese vanoite kuswede padhuze sunungukai. Hapana ndinopotikisa. Ngatisununguke. Hapana ndinopotikisa.
Utamarione bedioga. Ibosni kanaro kutotaridza kuti auziva zvauri kuita. Simukanaro newe nebhedhi rako ubva waenda uko. Aiwa zvatoonekwa izvozvo izvo. Bvayo wabva hako wotobva wagara ikoko. Waonekerwei? Right. Hey, pamusoro mwese mauya pano ndafunga ifungo rema taisa maoko awo etaise maoko awo ndiri kukumbire maoko aisharuka itahambira pano ndiko anodiwa tisati aende mberi batite maoko ndinobonga nekuuya kwenyu makawanda asi mukanyogara chimutaudzi ndinobonga nekuuya kwenyu nouwandu hwenyu right zvetiri pano kudai kuungana nouwandu hwedu vanogara mwefisiasi kuti tina tarukarapo ade maheu ndotiunganirwe tiri pano nekugadzire mhatso dzawo saka zvakadaro vaide kuti vatemudze tivatemudze tiigadzire mhatso dzavo ndosaka takaungana pano kudai gore ngegore tinogara tichivapa hino tode kudai tichiwapa zviro zvacho zvetakavagadzirira maheu sadza nenyama yacho ndozvizvi zvino takuapa tasarukawo kuti vatitengete ndiro zviro zvavo zvetakavagadzirira maheu aya hai vasaruka vatomani vetakupa vatomani inotangire mazita avo mazita avo ndoita kubudisa panapa kuti vazomwidzana tinotange pana kufa kwenyu uchabwira mwandihamba kuti vana vari kuti ine zvemaheu zvitude kumupa mukapidzane ipona iyoyi kwemuriyo mwandihamba uchabwira musaine mbeu uchabwira garai kuti vana vari kuti tine zvemaheu zvekuti mutimudzane muri ikona kwemuriyo right kweuya mambo garai atataurira mambo Peter kuti vana vari kundoti tine zvemaheu zvekuti mukapidzane Then mambo Peter atataurira mambo Progress kuti vana vari kundoti tine zvemaheu zvekuti muchimudzane madokoriro mwese muri ikona muriyo nemunoona ikaoni vana vari kuti tine maheu takamupa kuti muchimudzane nesadza racho ritabikwa kurika tinaro ndisangamisa ndizvo zviri kutemea vana venyu sadza nobikwa tadaroko ndiri kukumbira kuti mutichengete matenda apere nzvimbo yenyu inei zvazvo matenda sara zvakagwinya isu mhuri yenyu tese tarikira teirwara kukumbira hapana chetingaita tega ndimune masimba ndiana doko kwemuri ndosaka maona takaungana kudai ibatsire iwo taidaroko uryi aupere uryi
unzi zvitoka zvese zvichengetei zvigare kwezvinogara namatedeu asaya kuritembesa dzakashanda vanhu dai vanhu venyu vapone zvaterekera zvaita roko mvura tinoida maningi tinoikumbira maningi mvura kuti iuye tisaite nzara asi youya miko yedu isaoneka iri inotora anhu yaitoonekwa iri mvura inotiraramisa tisikatipedzi tisare tiriyo zvese tinozvida right yapo makambani ese akatitenderedza naBoda Timberland tinovakumbira kuti ashande zvakanaka sauna ngadzipere mabasa mwamo kuti nyika yedu isumuke nawo ana mapejawo anondohamba nefosoroswa nezwa vaoneiwo mumashango momwe anokuchipitika enda inokumbira kuti vaonewo manopitika enda mumashangomo vaoneiwo nesuwo mumarodhi vamweni anonga edi kuvhakacha sauna tivharire tisaitika tindoramba tiriyo vana wenyu tinomubonga ndosaka takaungana tese kudai rambai makatishingisa hapana chitinoita sega musipo ndizvo zvese masoko etiri kukombere kwemhuri kudai ndosaka maona tauya pano takawanda hino yataya takawanda kudai tiri kumbonasire mhatso dzenyu dzashata idzi tichishumbe maheu nesadza racho ndizvo zvetaya nazvo pano nouwandu hwedu kudai tichengetei right Maronde uyabatisa yeah right setabo abokai setadaro Rongwela riri pano richakotwa richaziye pamwepo nesadza zviro iri zviri kumuupana baba woye zviro richakotwa richava nesadza tapedze kugadzire mhatso dzenyu ana baba we muriwo wacho wesadza ndiwo wangoremboti ritinaro pano chifuba chikabikwa nekukotwa ndo muriwo wacho wesadza nemukosa sadza racho remukosa richabikwa nesakamengi zvese tinazvo ndo muri wacho chifuba chichabikwa ndo muri wesadza mutaurane mwese ana baba yezvo ndati ndiwo muriwo wacho wemwapuwa ngevana wenyu chifuba chacho chichabikwa dzongwe richakotwa ndiwo muriwo wesadza wetamutsvakira mahewu acho ndiwo ese ari apa tinokumbira tibatsireiwo vana venyu
amurongere namasi pano. Saya kuisinya mana itu? Kira dua puluh. Itu sih batu nak mana? Orang kita kami, kita panu. Tem uma coisa. É, tem uma coisa. Kenapa, Pak? Jadi ndo muriu bicamupa mwete mutaurirani kanyimana rirana ikuti ndo sitakuwa gewana. Zvafambira murunyararo basa redu raitwa zvakanaka. Ndoda kukumbira pamusoro baba mambo wedu mambo Ngorima, pamusoro baba Ngorima ari pano, pamusoro ana baba wachihode vese vari pano, pamusoro mutekwa wedu baba Sako, pamusoro utungamiriri womusangano wedu uri pano, pamusoro hama neshamwari makambani edu akatitenderedza ari pano. Ndoda kukutendai kwangu, ndoda kuti mutererese
zvishomanene pane vetichasimudza pano vachatipa mashoko mashomanene. Ndoda kukumbira baba vedu vasara variwo vakuru muchihode kuti vatipe mashoko mashomanene. Ndinoziva tiri vechidiki vari panapa vahode ndio nguva yekunzwa yekuteerera. Tinosimbotaura iyaiya kuti kune zvipangamazano, ndo chasara chipangamazano chetoda kuti chimbonzwawo zvepano. Ngatimboteereresa mbijana tizoona zvekutaura tasara toga. Mazvita baba. Pamusoro Changamire Ngorima, pamusoro Honorable MP wedu Baba Sako, pamusoro mahedimeni mwese muri pano, vahode muri pano, chekutanga regai ndikutendei ngekuuya kuremeredze zuva redu retinoita bira redu rekugadzirisa panhumba dzedu dziri panapa pamakuva emadzibaba edu. Ndinoda kumutenda ndokuti mungangoti ndiana baba edu eho, asi zviro zvekareti. Asi regai ndimuti inini mwaita ngekunatsa kutiremeredzawo kumwaita. Zvechokwadi ndakabarwa kamazuva, ndakabarwa gore re-Second World War, 1939. Ndikakurawo muno mujiho muno, ndiri mwana wa Philip Ngorima waibarwa naashangwa, wakanga ari mwana waMwandiyamba, wakanga ari mambo. Ndakaita sese rakanaka rekuti ndakwanisa kuona madzimambo wawo kubvira pana mambo Shangwa vakafa 1955. Ini ndanda chikomana, ndini ndakatanga guwa ramambo Shangwa muno parupango panapa. Saka ndakazonge nechishanda nemwana wawo Mambo Garai, ndikashandazve nemwana wamambo Garai waizwi Peter, ndikashandazve nemwana wamambo Peter waizwi Progress. Zvino ndiri kuite rombo rakanaka rekuti ndazoshanda nechizukuru chedu kuti ndiye wababa edu kuno. Panapa parupango panapa pakatangiwa ndibaba wedu wakatanga kuuya muno kudzoka tadzingwa ngemabviti. Baba akufa kweni akazotwarwa kubva kwaanga abira kuduma iyo techitize dzviti, akazotakurwa amakodo kuuya munomu. Ndo vane guwa remunono riya pakaita raundi riya riye ngira akufa kweni. Kubva paakufa kweni mukororo wawo waizwi Amshane Mbeu ndiye wakazoitawo next one rine muti wakamirira mukati mwacho. Tichibvapo tozoenda pane raMwandiyamba vakazobereka mambo Shangwa nababa vangu inini. Kubvapo pakuzoende pane raMambo Shangwa ndiri kuti inini ndakatanga kuricherawo. Saka vana baba venyu mwese muri panapa wakanditi iwewe ndiwo kakomana kasati kashanja, toda kuti igadzire utange kutsere guwa rababa mukuru wako anaya, mukoma baba ako.
Saka shuwa ndakazviita izvozvo. Kubva ipopo ndakatozopromoteka kuti udirwa hwaitwa munomu mwese muhode munomu ndanga ndindoripo ndiri kuzvika komana kaya kari papi nokuti hatidi kazotishanjira vaitwa mameetings ese madzibaba enyu emwemwe munoti muri mahode imwemwe ndanga ndiripo ndiri kamufana kadoko zvangu from 1955 to date. Umambo hwese waindoitwapo ndanga ndiripo, asi ndinoziva kuti nguva imwe hamungachazviremeredzi, asi inini zviri pamwoyo pangu panapa. Chidiso chedu chaizvo kuti dai takwanisa kuchengetedza makuva edu ari panapa. Nemwimwe mwakazouya kugara munomu, hurumende yaona zvakanaka kuti nzvimbo dzidzi dzine makuva emadzibaba edu dzichengetedzwe. Makuva ese ari muno, makwasha emunoona ari apa aya sasa ane makuva arimo. Inini ndakura inini taitanga ngokugadzira riri apo munozwi Mwatsangire, Mutsangireni, ndiro guwa rinotanga kugadzirwa gore ngegore touya panapa, then tozogara pano togadzire izvi. Next time ndinodaira kuti Mwari atitendera todzoka pano tichazotanga ngeipopo, then tozoita proceed. Asi kwanhasi uno regai nditi ndikutendei, asi imwe vari kugara muno munzvimba munomu vakapuwe maruramiro ekugara munomu, ngatichengetedze nzvimbo dzedu. Musazinyeperwa ngaanhu anozomutaura kuti hai tisu vaigara munomu, tisu vakanga vari munomu. Inini ndinoziva history yekubva muna 16th century. Hapana unondinyepera. Tindiri panapa namba 13 kubve kune mambo wakatanga kubve kupiko, kubve iyo tiri varozvi tichiuya munomu. Saka mukanyepere kuti tinozviziva kuti haidai muri kutinyepera. Inini ndinoiziva history yacho. Saka ndapota isusu tisu pano tiri pano, hurumende yakati chigarai puno muchengete nzvimbo yenyu zvakanaka. Saka we are here to stay. Musachire kuti hai tichabva pano mangwana, hapana kwatichaenda ba. Asi vanogara muno mutichengetere nzvimbo dzedu dziite zvakanaka. Ana mai akabike doro zvekuti tiite chiro chinechi, ndinoda kumutenda chaizvo, because ndikutoona kuti already zuva richapota tatodini tapere kuguta ngekuti rakagara parakunaka. Kaya mazwi ndokubira kuti igare pano mazvita chakamira mazvita ndichaita kuti tisatora nguva yedu. Ndakukumbira mutekwa ndisati ndasvika ipapo, ndoda kukumbira mambo wedu Changamire, Chief Ngorima, ndoda kukukumbirai mutipe mashoko mashomani. Pamusoro iyi ana baba nana mai, vakomana nevasikana nevamwe vanoremekedzwa vose, chendaida kutanga ndataura, ndinoda kutenda uwepo hwenyu kuve muri pano uye muchititsigirawo kuziya nyika yedu kweyakabva. Ndosaka zvichizi nyika inovakwa nechi. Ndoda kumutendai ndisina mashoko akawanda. Ndoda kutenda honorable Sako nekutitsika. Anga andori shamwari yababangu kubva kare, ende ndori shamwari yangu. Tindoramba takandodai tindori tese bhurugwa nebhandi. Ndoda kuuya hepane muzaya wangu apapo. Pamusoro ndoda kutenda muzaya wangu Muchuwa wanditsigirawo kuitawo mbabvu yangu imweni kuti sekuru fambisai bhora riende mberi. Ndotenda ende mangwani tichanga tiri kudzasuko
unoitwa Ward 21 paMambo Ngorima. Techidini tichionesana tiri pano ipapo. Saka ndisina zvakawanda zvimwe zvekuti nditaure. Maita basa mwakufamba mufambe zvakanaka. Mazita Edmund Mandi hamba ndikupe mashoko mashomanene Pamusoro iyi honorable wedu vari minister zvakare vari member yePolitburo. Pamusoro iyi DCC chair wedu nelevel yavo yevamwe vari pano, amasabhuku ese ari pano, vanoremekedzwa Chief Ngorima. Tangade chiti panapa pahurukuro yendinayo pano, ngatiteererei. Ndinofunga tanyatso kutaura pakutanga kuti nhasi uno izuva rakasiyana nemamwe makore. Taremekedzwa zvakanyanya pano. Muri kuona ofisi dziri pano kuti dzatitsigira. Mazwa Chief Ngorima vachitaura panapa. Hazvienderani nendozve tiri kuita. Tiri kutsverudza. Miromo yenyu ichabuda muzvivhiti-vhiti yakashama. Saka ngatiitei tsika dzakanaka. Tsika tiri pasi teererai, techite zvepasi chigare. Tsika dzedu ngadzitangire pano pasi pemuti uno. Ndo panobve tsika dzatichaita kudzimba kwedu. Tisanyadzisa mambo wedu. Wedu ngeyekuti honorable, tikaramba tiri pamwe chete zvinotiitire zvakanaka. Tine mufaro, tiri kufara nemhuri yemwana. Taona mai honorable vari pano, zvakatinakira izvi. Chief Ngorima tinokutendai chaizvo nekukoka kwamwakaita. Isusu ngatichiramba takatsigirana, techitsigira vakuru vedu. Zvisatitsverudza munyika muno kuti tive panapa kuchengetedzwa kwenyika. Tikatadza kuchengetedza nyika yacho hatizooni kuti tiri pano patakamira pano. Munozva zvatiri kutaura? Nekuti varimo muri kuona ndio vatungamiri vehurumende. Tikasavatsigira hakuna. Ngatiite zvakanaka, tichengetedze nyika yedu. Techitenda Chief Ngorima vari kuramba vachititonderedza kuti tiite pasi chigare chatiri kuita. Ndio yega nzira yekuti tione kurarama munomu. Techirembedza tsika dzedu. Mambo Ngorima mwana mudiki, but vari kuziva tsika dzepasi chigare kuti dziteedzwe tione kurarama kwakadini kwakanaka. Mazvita zvenyu vakuru vedu, tinotenda. Ndinozogara pasiwo. nguva ino ndichaipa kuna Edmund Shabiso, wauya akamirira Edmund Shabiso. Pamusoro yana mai nana baba vari pano neutungamiriri hwese huri pano hwemuno muZimbabwe, ndinotenda ngenguva yandapiwa ndakamirira Edmund Shabiso. Ndoda kudakara chaizvo ngechirongwa chaizwa naChief Ngorima. Chirongwa ichi usazoti kana wakasununguka usina kubatika wotadza wasvika pachirongwa ichi. Chirongwa ichi chinotibatanidza sevahode. Ndofunga kana watouya panapa pana mumwe watozoziva kuti uyu muhode wanga asikatozivi kubva nekare. Saka musazotadzawo kuuya muzvirongwa zvakaita seizvi. Saka ndoda kutenda chaizvo Chief Ngorima neurongedzwa wakadai. Ndisikazoendi mberi, ndinosiye nguva kune vandipa maita enyu. Ngatori nguva tatendwa kubva kare. Ana baba vechihode vari pano, ana atete ari pano,
ndaide kukuzivisai magamba ari panapa kuti apa pakarare masoja. Dzimwe nguva tingangoti tichitaura tozvirerutsa. Nyika ino haina kungouya batsi. Zvemunonzwa chiti vahode vahode vahode. Ndo masoja ari apa aitungamirire hondo iyi. Pahiroseka pedu panapa. Ngauye kunapo wesadza ruda sadza uya kuno. Uya mwanangu uya apo unopiwa. Uya kuno. Uya kuno. Hedimeni mukatomusimudza munhu matokonzere konflict. Ndakandiri kuti akarara apa magamba. Madhodha. Magamba edu akarara apa. Ndaida kumutenda ana baba mauye kuti tiite kuchenesa musha wakarare magamba edu. Zvino zvemunoziva ana baba naana mai vakaisa nzeve dzenyu kuno. Havana kungorwira vahode chete. Vakarwira isu tose. Chimani chese. Mamwe madzimambo echirwirawo kudzivirira vavengi vaide kuya uchitora. Munonzwa kwakauye mazvita ataurwa panapa. Asi zvinhu zvechiramba zvechichinja kudaro. Munoziva nyika yakazorwirwa. Yatorwa nemabhunu zvemunoziva mese. Iye zvinezvi taakufara tichiti tiri muZimbabwe. Isu tichitiwo kunoku hurumende yakatigadzira chifu wedu Chifu Ngorima. Izvi zvinhu hazvina kungouya bedzi. Zvakaitwa zviri mumusangano watinoziva tose. Musangano wedu weZANU-PF. Ana baba pamberi neZANU-PF. Pamberi nekunzwisisa. Pamberi nekubatana. Pamberi nemadziso edu. Pamberi nemahedhimeni edu. Masabhuko edu. Vanhu vedu veZimbabwe pamberi nawo. Pamberi mberi naED wedu. Pasina asingazvidi. Ndoda kuti pane ino nguva ndisimudze vemusangano wedu vatintroducere kune mutekwa wedu uri pano. Ndaida kukumbirawo musikuitira kuti simudzire mutekwa wedu. Mira uchizwa manje. Pamsoroi. Ana mai msatiterudzawo. Pamsoroi. Mahedhimeni ese ari pakati pedu pamsoroi. Sekuru. Ndinokumbirawo mukati panzeve kungoti kutekwa watinoda kusimudza pane zvino akwanise kutaura nesu nomunga zvinenge zvaakutopera. Ndichakumbira wakomana sadza musati chirongwa chanakidza tozotsike musadza macho samwe hatina kutorya asati suka honorable Sako memba yedu yePolitburo kuti wataure nesu pachirongwa chakanaka chatakati kuita uye chaakusvika kumagumo kuti muchionesana kuti zvakamira sei. Ndokumbira honorable Sako muye mutaure navo. Teachcatch MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira.